chokwadi chazongobuda pachena kuti aiwa munhu akabata matomo munyika yeZimbabwe aiwa ndiadvocate Nelson Chamisa. People they are now fed up aiwa the regime. Panapa tichiona kuti aiwa more than aiwa 70% people they are affirming kuti aiwa munyika yeZimbabwe Nelson Chamisa aiwa ngachipinda zvake noda kuti people are now tired with this regime. Sana pana mashoko amudanyikwa panapa muzimu aiwa subscribe or like or turn the bell icon. Panapa tuna muzimu aiwa panoita this polls review yemavhoti muri kuona yakanyokwa apa ine question yanokwa chinzi the largest political party in Zimbabwe is called the people and it is led by and or follows Nelson Chamisa. The people doesn't need coalitions with anyone. Do you agree? Tuna kuti vanhu vanofungidzira kuti chinge chokwa chinge nema 3% vanhu vari kuti aiwa mashoko nonsense. Tuna kuti vanhu ava 27%, but tuna kuti vanhu vari kuafema vachiwirirana nazvo vachiti your statement is loud and clear is 69%. Vatiri kuona kuti aiwa people vakunyatsokuziva kuti aiwa Nelson Chamisa aiwa haachambodi zvemacoalition kana kudii. Noda kuti vanhu vese vangomutevera, vanhu vese vakungoti aiwa ngaatikwanirise tichitevera. Panapa vakwe vachiti aiwa almost tingatoti 70% yavagari venyika yeZimbabwe aiwa vanhu vane access to social media vari kuuya vachiti aiwa this is loud and clear. Tisati tapinda mumamisha kwamoziva kuti aiwa people they are even struggling worse than vanhu vari mumatowns. Vari kuuya vachiafirma vachiti aiwa advocate ngavachipinda zvavo. Tudze mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pena comment section medu aiwa musangano subscribe or like and turn the bell icon.